Kasi bona ili pano ponzi ndinga ndopinda mstudio ndakamisa Blambi kana kuti Tapo kutorira au koche kune wewe ndata wakamana mwana ndaka munyabhurira ke da kukwesha Blambi nedombo chimona here kukwesha Blambi nedombo baby Nongotendo zangu weza goodbye babo futhi Hakuna chimunya chakadaro. Ndio kwesha Blambi kuita naro kuti baba zangu umo wazwezi Stara ipi. What isati chikagurisa bhozo roti life yedu itori riski kudhara titori riski industry ende nini aina ndachane nchitwa boys Saya muti mshote mkuru anokwesha Blambi nedombo. Ana andabvunza zvotaura pasi auna chambutaura unenge wangowedzero warwadziwa nekastatement yangu wobva takataka ada akasika kusori zvako wadutaura zvokwesha Blambi yako nedombo sandataura nedombo riumbire. anozanika pana wangu Ndakawira. Angwani sabablas chibomusa papa no paomba batitambona zona zara kezire anombozani iye anzani angwani Taka. Uyakanzina kerikene akumana zvako pakasangana nechi nemhaka kwanyara reko mbona wasada Ango, ndimami taura pesa apa. Pinduraika. Sorry then. Sorry bungwera aiwa sorry zvenyu. Iro renyu ango. Aiwa, wana pesa nga. Murudo. Msazodipise boys. I love you handi kunyepere. Kudo. Muri muchikuro chichiro budza Enzo kuti atodza akasimbisa mabhonzo eri. Zvokungotyora nawo zvedu. Just mabhonzo tichikura wese mwana mama. Boys. Ngoma zenu. Party time to session a boxing. Ngwere madzima microphone. Enzo. Ngwere adzima microphone boys. Enzo asindadzima pane munhu atodzima mino ndiani anotanga mino nge abva nokwesha Blambi nedini. Haifilizi. Handidzime maiki yemukuru. Haifili celebs. Aiwa handidzime maiki yenyu mukuru. Aiwa saka ndiani. Haifili celebs. Handidzime maiki madi mukuru. Enzo. Utasei. Hapana izi uita se. Hapana pa. Iwe mampani mnambona ndunge. Panapa. Ndambomuvhita handisizoti azopinde. Handunge ndumutsvagawo zvangu. Ndatsomekana nauzama wangu ka. Takadedza kuti tiri kustudio kwavo wazama wangu. Tatorekota manamba wazama namai. Ameno chipana chacho handipana hanozana hanzi country boy wachiziya. Fideo. Chakuzvita kuti producer zvemazuvano producer ziya. Chokoko waziya. Tatopinda maridhima atazama tatopinda edu maridhima hatisaizani mawaves unoziya. The next thing vakutobudisa nhamba zvavo havo mbona akunifonera kuti hanzi adasa vhesi here hanzi dasawo vhesi orakolabho nemi pane zvamukarova pane chimwe chakaipa ngati mwana wangu masongo aya ndeangu ende hapana ana wansongo yandiri kuti ndimboziya ayasena nawo ndeangu iwo pamwe tikatozogadzire paserepi yako iwewe but aya achimbosena nawo masongo angu andikaimba but the next thing ndakatozoona futi hapana tendesi pachichubu akatobudisa asakakora sikake kekurwa masikangi kekunyenga mheno tsoko here mugoma mheno inoenda unofona sha
Andakarwadziwa nazvo mani. Tutika kana muona ona maungu tabatikana kazvona natsotine shungu dzangu dzezizodonitore nani nandungi. Kunamba na undungi uri kumbozizira here kuti nechimupana chencha chaka chatonivhurira umbe kabwezi. Ikola kati kuone zvere zveginya naibwezi. Future itwe zveginya. Koma ndofonera ndungi after live ndofonera ndungi. Ndotara na. Wasa mwangu ini nangu papea ka. Songa jo ndeya watsopa ndinga ngathi kunipo mali yangu. Boze ina ndamaje translate ini. Boso ngaka release bwezi zangu. Ofuichika apasina two ways so zvamati songa akatoiba kudhara ndiyo. Yato yavo. Odzoni sina muimba songa nawe inini. Ina ndoimba songa nawe but yo watoimba songa nini. Watora mavocals kudhara. Mafoko utotora mavocals angu. Vakutozvita vakuisa makorasi. Amana chingotry nguida ndungi kana Handusika ipanozodaro boys. Ndatry kueda but ari kunzi ari kushow here. Ndofunga ari kuperforma ne. Ndatry kueda. Ari kuperforma kupiko kuma 3 pana wewe uti chiko. Iyo pana performa kuma 10 wewe pana wewe duku. But Ndunga apedza. Ndunga abvume kuperforma nguwa dzinoidzi nomboziye iwe. Pana ndungi. Saka Tinawo. Apana tinenge tinawo boys apana wewe apana tisingaziye. ya astronaut tibatsira chingofonera video wacho. Ayo video wopala exactly mapedza mpana wacho wekunotona nika. Mudza kuti musoro nenge mabhanzi kuproton. Oh, saka makazobona mapa collab mkuru ya mzuru zoti rufamba sei vaunoza feature. Wangu it's a state robbery wanzwa. That is a pen robbery. It's a serious offense wanzwa. Yeah. ende tokuna kutopedzera pavideo. Listen my youth. Listen. Katakapenga boys anga. Hatipanomogadzira a foundation kana kuti a board weza mwangu. Rinomiririra kozero dzevaimbi maisa mwangu. Enso indoprepare kuti uti ambassador iwewe wanzwa iri panongo. Yes I am Gova. You can be a good leader panyaizi. You can be a good leader panongo. Panyaibi pagwara iri because yo urika good example like wanzisa panongo for the youth. Weza panongo. Yes I am Gova. And because kana tichi mu industry mune zvinhu zvakawanda ka ma mysteries anofanira kusolvwa even ma frauds wanzisa panongo. Tira kuti ta mbona wangu usaseke ka yotura nyewe upenyu pano hanza no hanzi costa iye pana wewe ka usaseke abasa mashops wanzo mbona wangu wana mbona wangu enzo Mgoma kombo nomboti iko ne vanhu vakatanga wewe vakatanga kudya mari dzedu dzisuka pa district kidya kubva kunona 2016 kana ne mari dzemaloko masisa ndo dzidya unoziva but patone munhu watikazo discover kuti anenge akabudisa mari nenge 86,000 ukuzwe Ufoneka iswiti. Kwabalana namba za Adidas hanzi foneka. Atabasa nacha so sekelebi. Atabasa naye atisuda kumuhaya isi. Andukazwe. Atina basa naye chimotene yatikutaureka kosha iyi. Inyadze mari dzedu dzimedzadzanzwa nekungobirwa nemadinga anozwa. Wanzo mwana mai. Wanzo mwana mai. Atingati isusu mari yema number almost esanakaimbira ka. Asinda katoidya ema rotis. Saka akusuroba mwe munhu akusi is that not killing a man? Is that not enough to kill a man? The 80s yakawanda. Kana ukuta masha usatamba kuti makore ese ekustruggle mumwe munhu enga akato verify ma account. Ndo vamwana vakamboti vakapanga ndo vamwana vakambotorera ma passport edu vakaramba nawo vakazoma verify sama account vakagadzira. Unomboziye? Andizvo ngoma ife Zimbabwe Zimbabwe kwese yangu Zimbabwe ndozongotenda chinhu wani weza Enzo. Zimbabwe tine kamwe kakusabatana panonga kakusarirana on behalf because iwe nyango kakanziwa auna basa neni kana kuti akata utambe neni but pamete kumoti ine ame fellow artist kunge iwewe handana saka zvinotiro iwewe ka
zvinonotoitirwa inini kana more than unonotozetorwa muzviri more than zvawakaitirwa izvi waze munhu ngoma chinosiyana ndakatotambwa chete inguva chinosiyana chete inguva yekuti sei handiona pana wangu chasungwa pano pasi chakasungwa nekudenga boys ndakatotambwa rafu mukoma pamasini ndakatorwa mari dzakawanda nanhasi ndikutodzitsoma mari idzodzo ndikutodzida right handikunyabere mwangu tikakwanisana kuita mindset yekuti tofanira kutsvaga weyo kuti boys hatombobatsiranawo sei vaziyazi pacheduwo zvedu sei vaziyapo bozi kubatsira kumirirana kwakakosha boys ndinoperei matoo vanhu vakuru pano wangu hatichazowana diki enzo hatazi mazuva achairwirana microphone kusangindeo iko zvino hatimbopeta iko zvino tikatoonekwa taakurirana microphone tinotonyadzisa pano wangu tikatoo madinga waza pano wangu ibini kuti kakutoonekwa kunzi tikunetsana tikushaudhana ndikunyepepa pacho it's unnecessary drama aiza mwana wangu pastaira yebasa chaichaiyo saka mukoma kune vamwe vanhu vatikatotrusta panguva yatatoti ndo yasvika nguva yeduka ndo vanhu vakatotibira futi ivavo vanhu vataitotemba vataitoti ndo vanhu vedu ndo vanhu vakatotibira but izvezvizvo yasvika nguva manje yekuti ende ndo zvakutoitika izvezvi artist wese ndo language yake yekutoti wangu inini handichada kuti masini angu ndidyirwe mari pasong yangu ndosaka uri kuona vanhu vakutotanga kutotangidza kana mayoutube vanhu vakutotangidza masini avo chokwadi bozi akabhiudhwa aya ini ndendambokwachurwa zvafanira kuti inini ndendakabhiudha mamwe kuti maakaundi kapo kuti ndatomakwachurirwa kuti ipapapa nesori apa ndatoti gaya mwangu tori machidzokewa mashure kwatakapa kanga anitobhiudha saka tupanozobhiudha kanga ani mapeji kuti tizonatsoti aya hachabiwe ndeedu ndombotaurawo ini chandingosira ndechekuti uona zvafana nejimmy ukona marekodza kwese aya chingomaakanachizvati ananingi kamarejistaka ngaatomabvisa kumasini ake ka mongomarejista panyuwani motanga kungotora izvo zvandinabasa nazvo bhozi yakatotorwa yakawandisisa handika saka zvisonanatoramba achitotore ichitotiwedzerei bhozi mari ndeyangu handinimemba samwe ndobhiliva kuti aiwa tichatowana achotibatsira hapana mutemo unomboti munhu adye mari yemwe munhu anzoiri mwana mai zviite chete chitoziya izvozvo I believe kuti inini one day inyaya ichasvika nayo kubhotoma waiza mwana mama bose evidence kana itoripo zvinotireseka waiza majetsa ka munhu paka withdrawa mari inotokudza muso wakati inowakati waiza bhezi yakatomboverenga mari iyoyo ichidzinzi unomudza mupesa anonzi hanzi hanzaniko uyu anoshanda nerecording distribution company yekunigeria hanzaniko blogger uyu hanzaniko uyu wemuzimbabwe wemuno muzimbabwe anoshanda neningireni netimu yekunigeria jango wapedza mpano jango munhu akadya mari ino yedu yasvika kana kuma-90,000 jango uya panzambana wangu jango uya anonzi jango dinga uya aizembana wangu munoti bhezi anozati bhezi anoziva zvakawandisisa kusvika palevhel rekuti bhezi akazongota chiprint out akati mukoma asati tapedza kuti kuerenga but so far chimboona 86,000 nesamwetu nameno yaenderatidza iye kuti so far ndo mari yandaverenga but hasati tapedza futi kuti ase ndiri ari jango boys inini mukoma Jimmy one ini ndakapiwa mari yandikambopiwa inini yasvika yandikapiwa yandikuziva yese yangu ini yakauya inini yasvika kuma-37,000 handiti and then pandikazokalculata madhiri racho rese ndarowa about 48,000 vanenge vachiita hafu newe but hafu yacho ka havakupe futi hafu yako iwewe wona manje inini manje havatondipe kana PC yacho right havana hafa pevanewachita neni because
ini nanditorina kana sendi ipapo inongorwa necooperative ini ndongotorwa necooperative ndakauploada akaunti kwangu pamwe pacho ini ndakaita laki rekuti ndanga ndine mumwe munhu wangu ini anga ari ikokoka aidya nini ndiye aizofaitira kuti mari ibude kuti azodyawo kuside kwangu ndopandazowana 37,000 yangu iyo saka pa 37,000 munhu iyeye ndakatomupa about maybe kana zvekusvika na 10,000 achidyawo ezo ndokumbura kuti munhu iyeye undipewo indogona kutomupa kana kutoti ndogona kutomuti iye ndakutomupa hangu kana kuti 30,000 oright akazodzingwa basa manje mukoma maiwe asi ngaambotibatsirana information waziya bosi iye akatotipa information ka atinge ndogona kutozvimirira ndomira wange nditoriwo blambi pandipanapa mwana mai bosi inini ona kuti inini pano hangu enzo ndogona kuti hangu benzi but handisi benzi rekuti inini ka ndikagarira chinhu pasi ndikameditata chinhu ndikata sei handifoire kaveke chituka inini pano hangu test 1 hatisa inini munhu yeye ndikakwasai nombotaura naye ka obva ndibatsira pamwe tine masteps anengaida kutorwa hatomashinga mwana wamai masteps ese ayo zvizonani kutoti mari iyoka vaitore vese vavo vekumadepartment ikoko vobva vatora ite yavo ndakatosarudza izvozvo mupenyu zvitori nani izvozvo DJ ino kwanza asaona mukadzi iri necomment section ada kukupa iri ino uyakanzi tafadzo atichingo chani kamurume ka kuzviramba izvozvo kadhiri rudziko kavari kuita babuzi murume uza una mukadzi vana unoziva achipelago vana enza vakuzive kospelago akizi kakizi mishmosh kunoitwa nezvei mabhawa kani mabhawa emashotime za adziko na jimi mabhawa emashotime Satutuka ndipo kiburi. Ndio chagwe. Yeye lazima fomi pesendata. Hoyo. Pas network ya Zimbabwe wezanga. Andifunga kuti 2030 chine bad mzi yoza chizwanana. Wana kira. Were wasvika ere kwa France. Shamai, ndasvika shamai. But ona wewe kanza ndasvika kwandiri kuenda. Kwete mumabasa mwa France ndasvika. Sasa kubanguwa. Jena ari kuvunza tubona. Ndazotora nani? Ino anambotaura shamari uyo kuti chiko ino ndiyataurire. Wati ino pano. Ndatwasvika kwa France. Nditopa matapiri pa block 13. Saka upurani kunoko. Matoni. Iyo nani upo utasezezvi ukule kodwa utase. Umixa utase. Da umixa. Well, alright. But saka ngati na 4. Ndajibo. Ya pati 20 Yeah. Tona kuona ndapedza nenda swika pamatagari. So big up. Yeah man. Pasera yacho zviro. Pasera yedu. Iman. Naye uchiri kutenga kana kuti munhu atenda Akubaya. Harare yapararo. Akwe. Baba kashanti. Murisema. Akwe. Muripo izoti. akamira nyove yavharwa ipapo Unaniko? Hey. but mngoma silent. Inini zvemangoma bo but ndikumboda zvefight yemuring yeboxing. Wona mwangu.
unocherekedza kuda kuzopostponda because iko zvino tinozoda kutoyera kana tinenge to street fight alright pana waziya bcause autange hondo pana ungobvozoti eke ngapa unombozeri aiwa ndakatanga training. I think ndakatanga ndane 2 months ndichirova training kugym kwedu ndikutry koida ne 2 decades ndichitraina unozoenda kuzoita saka mina ndinenge ndamborwa imwe month alright. samboto unotrena zvemamanzi pandotrena madhekezi unotrena mamanzi aiwa mirai ndazokushumira mbona wako mazi on the beach wena ndibogoma mbona wangu enzo ndambokudza chinhu wani pana wani chinhu chandiproud nacho ka unoziva ndakabirwa mari dzangu dzokusvika pane ndakabvunza kunzi ndinei nemadika ka ndona wataurira mari dzangu dzandikabirwa kana majagwa angu mamwe kuti andikatsarwa akatasaiza mai zviri zvinhu zvekutoti mwana mai ka listi racho rese rori mwana mai ka hatikazonzi isusu hatina chatikaachiva waiza mwangu pasera yeduwo zvedu waiza mwana mai saka muringi munondikuwadza makanipedzera shungu idzodzo munondikuwadza mbona wangu iwo handimborwanewo neshungu ndorwanewo ndichidadawo zvangu semunhu paspiring nemupano wakewo zvake hauna pachiproiri mupano wangu handipe ndakambode kurwa newe kana kuda kuti titema ine watitema kundano chinowanika izvo pano chinowani kubvira kudhara mukoma zvati ndakatocha mupepa makatotisunga mari pepa because I was looking forward for that match pano. It was going to be a Mayweather match pano wangu right. It was going to be a historical thing. Acharangarirwa chisinja chakanotochivin the way vanhu vanotora inayo entertainment wanza mwangu ende attracta vanhu kachichocho basi. Saka mukoma anomuziva namba dzenyu dzekudhara dzamakandipa hadzisiri dzwandi sorry zvako pakuti iwo ndoono zvaunofungidzira but kari kabhirifu kako chimbotraya kumbodzifona nhamba idzodzo andikakupa kuona kuti hadzisiridzo here mukoma fide ndisendere namba dzangamutara nadzo nengweri ona enzo ndambokudza chinhu wani dzako hatindi nadzo iwo chimboenda iwe futi kumacontacts ako joko akoka wombosecha nhamba dzangu dzaunadzo iwewe wofona paamsitoa kuti nhamba ndakambokupa yokubodhara ende kana uchiti kana uchiti hadzichaite saka dzaunadzo ndedzipi chimotoratidza kuti dzaunadzo iwewe anozoti munhu anoita one line rerekoneti rinenge rine ekokeshi chichi ndori nemajime vangu kane machichi masina angu anika saka wakatozozivawo wani waizaya kuti pastaira yeduwo zvedu waita iyo tatoona meseji yakanzi enzo dzako ndinadzo enzo zvama iyo apa mwanzi mukoma enzo iyo enzo akachigara kuti pachashaiwa answer anenge abva vafundira mberi afatara enzo anga ajaira kungoti nyararidza isusu ka apa gara apa enzo akatoisa sapota rangu paprofile pake kuti asekutange pamwe sapota rake gaya chamwari gaya hampana anosaiza mpana uyu anotsera masapota angu inini pano mapana angu cha ina no my fans here bona ndaona ka profile pa WhatsApp apo pakaiswa my own supporter unze mpana wangu weza Enzo mpana wangu Enzo mpana wangu ndi Enzo kasokasa pa mute Enzo anaweza pa mute ndilipo ngoma Enzo baya wakaka supporter la Seren kila pa profile kwa WhatsApp wakuta pa supporter yangu pa profile yako wewe WhatsApp pafuta sete ndakuisa nini turo wako wewe papo atuza turo ro awa hii bongo saka namba dzenyu ndinadzo mukoma mire ndikufona I think makusenda ndokufondera niko ndi ndinoda kuti utangira pangirisi mwana kuna simplisi
Na Enzo. Sapo zvako. Enzo. Saka pepe njimboni correct. Unoti two row. Unoko ichichi. It's too raw. It's too raw. Yeah, it's just too raw. Yeah. Two row. Yeah. Two manyoro ari do. Boy, nasi live ya nasi mandi wina mkoma ndonombo kunyararidza ka. Nasi mandi wina. Ndiri pawo ndikumteti nangu kwa tu. Chancela udaze. Una. Tuna patina. Kuna aliko? Mteti. Kuna no kwenye nani? Saka kwa afa. Atende kusina vanhu shamwana. Kwete zvokune bongo. Yeman. Yeman ibo. Woyo, debigas. Laza professor. Fire. Yeman. Hapana fire ngom. Project yemaplatsi yamatata topedza kurenovate ari kuzviona kuti tinenge chikudza kuti tinopedza basa tinoiriita isi magomiridza muchita naro iko zvino tatoita maprojects emupano wangu huku weza yakadzoki minakadzokera ndisadaro maprojects ehuku mwana mama una mwana mai Enzo Ngoma. Hati pakudala nebusiness minded ari. Ko tika hoda mazai ari. Ma ostrich ari. Tinopasa kuzoita se. Tinopasa kubazo ma incubator ari. Kuti topata ma ostrich ari. Riri pano wangu Enzo. Ari mabrandi. Eri brand rakatonga ere fish burger yao. Enzi. Wale ma fish comtin. Mabaga yao. But ndimi ndodati ndotete. Ndoto tukandire mali nami ndata bai mali. Gwariga. Ndongazodzoka ma 6 go. Mari kuregererewo zvedu. Ngwere. Mukoma wangu. Ngwere. Ukufuti kwale. Sorry zvenyu mati. Wane nguru kwa frazu. Ega kwa ta so far inonzi tapa 78% loaded. Isakita pama toilet bye. Pamezi hapa edu ndo madodi. Pama masingi. Ta number 1 masingi. Tawere masingi. Taseyi. Baza. Jese. Baba vanogezera mata musingi. Vanozongo sitase. Kuzongoona havo kusepende vatago. Wacho zvawaitwa weza. Musangano wa baba Mnangagwa. Chengetadzwa mwa. Ndotobisa. Sasa. Apa zoti chienzo. Say no to drugs. Say no to drugs. Say no every day. But musazoti bairirewo futi ka. Ndizvo. Musa pamazoti bairira futi. Musati pese pataona na futi. Mumati muresa kuti say no to drugs. Because titogona. Ndokumbiro zvenyu kuti madrugs isane nawo. Kuti mutakonza titaurawo zvakawanda wanda. Remember mutondedza munototadzirawo. Muneza mutokangasirawo vanhu nemunomuzivi. Nevaroi. Somebody guy, but maybe I'm not sure one and 2 pieces. Comment section, man. Comment section. Go, man. Ugata mmepo zodana. Jagunoga jerin. Dorem era jerin mboro. Chanzela uti mbono wangu hapa njasema ndio kubata curfew. Amore happy mutengo tora chama drugs muzere. Takwenya bana. Amdelene vana vanati. Mobo mata mutengo tora tinopenga ka. Saka imini muleta sei.
Mata kwenyu futhi. Mala trako hata yo. Ayo baba, I'm sorry, Epi. ona mo. Enzo bata jimu. Zakana kile chiko. Zakana kile Msiye. Yembani. Ngoma. Bana. Ngoma. Zakana kile izve kunono. Repa vane kunoka jore jeri nemburu. Hanze Kurembera vafenzi echikurubi. Sapa mpato musati matora dzisei not drugs. Timboona iwo karepi yako. Musati matora karepi changa timboona kakofu. Alright. Chimbotudza wabuda batuza nukubuda Kuti? botinzwisa Kuti muchi? mu studio. Sadaro ari. Mustudio ando mandagana nini? Amandipala izo bashaona. Sadaro. Sadaro katiwa. Ndiba abandi ba best boys. Padama. Lodzo batakusha. My brother. Lodzo. Apa hati kuna serious operation. Saka dawo muri zoti. Business as usual. So, which means Kuna bopizza. Nakwidza Thomas izanje. Ndiani. aiwa. Thomas kana asiri uya aijauta uya. Bosi. No Thomas. Kanari aija ndaku. Thomas aijauta tinanya ena izato. Tere zoto Thomas Akadauta Jesu. Adauta Jesu. Lodzo kata 2 minutes. Ndiani Thomas. Yeah? Oh, Ndi Thomas. Thomas Mafumo. Ayo taku. Thomas Mapuma to hanza kuita shori neboys. Akuya aminoti pamberi apa mukoma but arikuya. Ndakatozoti ane show yarifanira kuita kuno. Ya akazobvuma Airambira ani. Zimbabwe. Ngwere ona face yo. Ona face ya Thomas Janje. Simbona. Jina sana. Jimmy, ona face ya Thomas. Mosendero jura. Ile ana pata bumu. Mdara wako ndi biggest yako bila change. Alright, ndesa pa Eco Cash. Pa Eco Cash yangu Bo. Yakatomilirwa ida uchandiswa. Ore igomko. But ona face ya Thomas Chijanje. Wase Chijanje. Asiri mapfumo ndi Chijanje manje. This time. Aiwa kwete mapfumo. Soma lini manje ndinonzi kila ane mapfumo kwete. Iyo ando Thomas ne mapfumo. Manje ndi kila ane mapfumo. Akalapa magumo futhi. Hanzi ngatimbotare zvekovho. Bosi repi mune makunyanyira hapo kuda kuzoibva madaro. Atina mazuva tabva muxenophobia boys. Makutanga kuti tira child molesting boys. Saka society mutoti makavenga madrugs kutopurana nokureperana nwande. Muri matau futi. Mune utsinye madike ma. Mata kwenye mukati mabhajarisa mubheure $500. Inini nanzi bati kaneka mbanje wanika. Ndakabhajara $300. Saka hata niyo ndakutonyenga na yenyu stories. Ndozoti chinhu mwana. Madinga ngasati saizi stories zvenyu. Imimi munhu wese ari pano pane ane weakness yake yanayo. Munhu wese ari pano tika expose zvese zvaanoita. Hava mari funga kuti mune kana dignity yekufamba mune wani. Ende vamwe venyu tine nyaya dzakawanda dzavo futi dzatinogona kutonge takamboziviswa. Ino kuti tituka vanhu vanongada kundudza nyaya dzevanhu vasipo. Kune vakatonyenga hanzvadzi. Vakanyenga hanzvadzi yavo ndikava ndadzvanjira amai vavo. Nditaurire so.
Kozo wona pana wangu. Kozo chepi yanga enso. Ngoma. Pazvinhu zvese kana uda kunoti iwe ufanga uri wose kuchikora zvangu. Chimotaka kunyebedzera kupenga ka wotanga kuita zvinenge zvikana wapana vaiva ka vanenge vachinzi na azodai so azosiya pana umwe uda usemukadzi wangu iwe chete ka ayondo kumamisa iwe andimbosiya mukadzi Ngoma. ndati panga iwewe zvako kudzana yako zvako hasori yako yotokumamisa because kuna iyo because unoti iyo ndambokuti kuti iwewe ka iyo ndio chine reputation iri nani kwatiteze Ndizvo Ngoma. tokumbiroka kana tikana isusu takutotembawo kutoti at least aripo pamwana unozotisoptero madinga rikachidzipisira kozina ndinebere boys akuna madinga anotodzipisira nenyaya yekuti anzi havasati vambonditengera zvinodhaka but ndatidhakura hangu vandoti andipano todhakwa boys apa ine ndatoimbowo mabhazi ndakatodhakwa ndichitotoona ndichokupusira shebheti pauza vasari azvo but iye haungadziwo wadzakwireke iwe kana toona iwo ini ndikadhakwa ndezvanodhakwa nazvo kasi zvinodhaka iwewe here aiwa hama yaMngoma hama but mwana uzanze munhu wese but usatinzi mwana ndewe munhu wese mwana ndiwe munhu wese mwana wako zati nini mwana wangu ini kada kuona zoti mwana ntanga timotanga kuda utongoda uroka kana mukadzi wako futi ndewe yedu unomboziye timotanga muroka kana murodzi oya unoona kumanisa kuti auye mwana ndiwe munhu wese cha wanzeri mwangu mwana titi pana pakwezanga vana venyu vana vedu futi nesu okunzwe mwana ndiwe munhu wese kana yanye mwana ka mwana cha chinhu choti tinoprotectwa ka at all cost wanzwa mwana mazwa bwezangu saka imama inoti da kuziva kuti senyika munofungei nekuisa vanhu kumarimandi ariya kwamazuva kana toona zvinoitika mukanyika kanaka ndosaka karike pasi mata kwenyu mazimbabwe pamfe makatora otka pamfe makakuenda kuti muri mata dzavanhu munotovenga vamwe venyu muchitoparira madinga kuti muri mata mazvapanangu kusvika kurispektana pachezvenyu imimi mazaere madinga imimi otherwise hamuna zvamuchaita mese mucharema mungori hwai muchingochema kuti hei wingi akushesa masho mukachaiswa masho nemunhu akatambiri mugore 2008 pane makore mangani munhu yeye munhu yeye ari muindastry obva nanzi tikushayiswa mukuzvishayisa mega mukuzvishayisa mega makazvisetera mabhariya mega madimba mukunyenga vana ende muchamama mukunyenga vana vevanhu imine munoimbira kuti munyenge vana vevanhu amuende kuodgabu munongeba muende kuodgabu Zimbabwe haititangire ini neZimbabwe tiri varwere but Zimbabwe haitangire kupora page haina ndipo zangu ini Zimbabwe haitangire kupora inini ende inini Zimbabwe inotondikunda kupenga ini ndoziva Bezangu ndirini patichagona kuzvimiririrawo patichagona kuzvidhifenda seZimbabwe yacho futi 100 years alright captain weZimbabwe ndiani Marvelous Nakamba ndiya webhola ndewedu andoroba England ariya but isusu ka tikubona kuti tatinomuchira ndecho topona timsupporte ka ndechekuti ndewedu wepaZimbabwe Where's the mango? Saka he's doing more than representing even isusu ikoko. Where's the mama? And the techo support and moyo wese yeseve. Chatino Zimbabwe to support onozi. Ebore. But nezinenge zvichitika azvebhora mwana mama. Why? Chisisi mchapa Zimbabwe chisibho. Isusu zati maZimbabwe techo ziya kuti ayo one base but team uyu ka vandokwana pa team no because so Baza ndo arikurana chini. Muzimbabwe kana baba wako ariwo coach utadze kukutamba iwe mawe. unotorova Anzisa. Kwa sisi wana baba yedu. Kwa sisi wana baba yedu angaro mana matanyira zvedu.
hedu tinozotambiswa pa nani nguwai apa uchirova chairo gaya shamai uchirova chairo bhora kumuzweni tirisiya muligi Zimbabwe nemasarira tikaita tikadeti tichengetedza treasure yatinayo katikadeti takatsvaga mawezi ekusapotana kana kubatsirana kwete tati kuti munhu angazvioneri but inini kana ndakuendeswa kujeri boys 6 months ndichonzwa madika chotanzi chichi sorry zvenyu musavengane pachezvenyu mazimbabwenzi iziya musavengane mege pachezvenyu hamuna zvine muchiita muchingongwarira kutsumana chete kuda kukundana chete hazvina basa futi hazvina basa kanje ukakunda inini ka warati iwe ungada kukunda ini wadi umbokunda anzani madedido kazidza usati wada kubata magetsi bazi ukakunde munhu akapera here uratsa unokunda munhu akapera hati akatopera iwe kwaiwe usati watanga handika wauda tokunda futi munhu akapera Ngoma Zealand. Sorry chamachi akukunde munhu akapera chamachi Ngoma Zealand. wakunde munhu akakundikana here ukunda vanhu vari special class ukunda manamba last already ukati ndiwe number 2nd from last aiwa saka ndinotsene kuti uri last Jimmy gaya munhu anoda kunda Sauro akafa gaya shamari sori zvenyu ndopari kurata bhara kwatechienda apa unotozoona pamwe pacho titange tikutokombewa navanhu ivavo mhata kwenyu boys Ngoma Zealand. kumhata kwenyu boys ende kumhata kwavo nekwenyu imimi futi Ngoma Zealand. mese vari palive Isuzu aiwa sori zvako iwewe kwete vamwe vese isuzu semageto ezi mukoma wangu chishuwo chedu isuzu taitombofunga kuti chazosvika palevheri rekuzotuka namaklashi nanakepu choma takaita maklashi isu tichingana takuyawo klashi ka chipazi chaiye anobva inini panhu wangu ka kaklashi kake klashi yakaitwa here yaimbona timondiudzwa if I may ask aiwa yayana kuitwa maitiro akaita zvino tingati ndakakundwa pakuita sei right aiwa yayana haudyiwo usati waimba handiwanzwa but chiona manje weyoka chiona kuti from mafanzi akange aplotwa wanzani mwana wai the promoter madj zvainvova it was betting against the system wanzwa ndichiuri usana futi yakati clash ye1-on-1 but ngatiti it was 100 one man against the world right ndo zvenge zviri papo aiwa munyebe wangu inini mwanga handisi hangu handibata zviti ndiri big kuti musoro muhomba hakusiri kwakubvawo zviti uri big sereka but inini zvangu ka netumawetsi twangu ka handazotadzira kutakurana ka netumadinga waize pasera yavo zvavo pamwe vangatozoenderemera pamwe va5 waize mwangu ende but vari 5 kudaro vanozondidya tamboimba kana imi mune matombo nazonakirwa mune matombo nazoona kuti aiwa parwa ngoma wanze but hatikwasopa hamukana yoyo tipanani why auende kumberi kwedu chete wanzwisa mwangu iwe auende kumberi kwani mbana wangu wakamboti uchaenda kulandani ka ile chizi nemadinga milono chamubatira kucity sports wedu ndibatsiro kukwekwe but atiri kubatira kusiti zvisinoti mukari yamavo vakainvesta so much oni kuti klachi vazoite yawinwa navo ende kune vamwe vanhuwo futi vanotovasapota vanhu ivavo besides kutoziva totika mbana wangu wakambona vanhu vanosapota munhu aimba achikudhisa iwe kamana uchasisa zita rako serake wanzwa here wotanga tokudzisapota munhu iye vachidzisa iwewe futi saka muri mhata chiita chamakamodhawo as a country chamunogona kubhilivha nacho kana chinogona kulidhawo pati redu handazabhozokona kuti tisvika international level ka we all need a part we all need to start from somewhere topanonge tine even reference yemunhu watinotemba tese kuti uyu at least anogona kutimiririra internationally but hatina zvinhu zvakatanga izvozvo saka chasara ndechoti tese chatamba vachatamba 90 minutes no achatamba 12 minutes tese tesana vanogobhora hanzvani mwazo mwangu
Yakadyiwa tinenge takatodyiwa takatota zvakatopera wanzire mwana mai zvekuEgypt Egypt inenge yawina once here bhezo after maite 5 minutes bhezo dyiwa 2-1 Muna 90 plus zvazvato zvinoratidza kuti timu inenge yangojumawo zvayo kakulidha kaito hakuso tinenge yainoita zvakanyanya stirei ungachanzi kangoitela izwo zvako because isu checho taiziva kuti isusu pamakore anoteera apo panogona kutozodedziwa na Cape Town achinzayo zokulash kana ne1 kunoona kuti Maya Cape Town apa akaklasha nesi kana takupe kupoko kundhaimani ukasoklasha Cape Town kana ari mulevel same criteria na Cape Town angate competitor ya Cape Town ndani muZimbabwe kana aiwa kuZimbabwe uchaona vibes gateo cheche vibes gateo hatomire hatozvide ende haasitsagafe kana pane munhu akapenga kupfuura iye ngaambotaura tioni kana muchimuziya taure sareke tibva tamushaudha kasi munhu ndijapresa akapenga kupfuura ngirini vibes gateo kuZimbabwe hakuna kana 1 kana bhuku cheche right kwatombodaro ko Lutas Fire kana Mshaka abvufanta ni moja anzi wikiji sorry zvako wikiji mukoma wedu kuti mukoma kuJamaica kumhata kwako sati nyebeli wiki baba Brahma hanika munomu ndiye munhu wiki ndiye okutanga ndiye alpha music yedu wanzeri but kuna na Cape Town ndona utori kuti asori zvenyu musadaro mune utsine musazvipadze nini musati utisekesa musazviteke nyedzi mutombo zviranzi